manherano kaitirwa nyasha kuti mai chokugudza ndo vachange vari mutauro wedu vachifamba netimi inoti kutevera Jesu. Saka pane hymn yavakumbira, hymn 154. Nezvikomborero zvadonhedzwa pasi, unodira zvese tenzi ngandidiridzwewo, kana ini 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 ngandidiridzwewo, usandipfuura Baba, ndiri mwana wako, uri kudaidza vamwe ngandidaidzwewo, kana ini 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 ngandidaidzwewo, usandipfuura Jesu, wakafira ini, uri kuponesa vamwe ngandiponiswewo, kana ini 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 ngandiponiswewo. Saka iye zvinezvi ndakupa nguva iyi kuna mai chokugudza. Over to you, mai chokugudza. Thank you, Mazvita, Manheru, vanhu vose muri pano, Manheru, vanamai vangu, vakoma vangu, valina vangu, vanatete vangu, vanambuya vangu, Manheru mose kwamuri. Ndinoda kutenda nekundipa chigaro chino chekuti ndive ndinokwanisa kuwanikwa ndichiita share nemi. Shoko rangu ranhasi ndiri kunge takamira ndichitaura kutevera Jesu. Kutevera Jesu kwakamira sei? Tisati ndatanga ndiri kukumbirawo kuverengerwa mavhesi angu ari kubva pana 9 verse 23 to 26. Kana wani wenyu akangondiverengerawo. Haleluya. Haleluya. Tinotenda Mwari pamusoro y'isangano jena ya Mwari. Chirengo chedu chinobva kuna Luka chapter 9 verse 23 kusvika pa 26. Musoro yeshoko unoti Jesu anotaura pamusoro pematambudziko ake norufu rwake. Verse 23. Zvino Jesu akaudza vanhu vose achiti, kana munhu achida kunditevera ngaazvirambe, atore muchinjiko wake mazuva ese anditevere. Verse 24. Nokuti ani naani anoda kuponesa upenyu hwake acharasikirwa nawo, uye ani naani anorasikirwa noupenyu hwake pamusana pangu achahuchengeta. Verse 25. Zvinomubatsireiko munhu kuti awane zvinhu zvepasi pose achizvirasisa kana kuparadza upenyu hwake? Verse 26 yekupedzisira. Ani naani anonyara ini nemashoko angu, mwanakomana womunhu achamunyarawo pamusi waachazouya mumbiri yake nembiri yababa vake nembiri yavatumwa vake. Ngaakomborerwe mashoko atenzi anoperera pano manherano. Haleluya. Haleluya. Thank you, Mazvita. Izvo nekundiverengera shoko kwamaita. Ndatitimbotanga nekutanga tatarisa mararamiro atiri kuita. Nhasi kangani kawaenda paFacebook uchinoona kuti chii chapostwa paFacebook? Kangani nhasi kawaenda kaWhatsApp status yako uchinotarisa kuti ngana nangana chii chaaisa pastatus pake? Kangani kawaenda pamasocial media platforms uchinotarisa kuti
chii chiri kumboitika. Nekuti zvinoitika ndezvekuti kazhinji ukaenda pamafacebook platforms apo uri kuona zviri kuitwa nevamwe vako, uri kuona vamwe vari kumaholidays, vari kuSpain, vari kuGreece, vadzokerazve kwavakanga vari svondo rakapera, vaenda kuSouth Africa, vaita sei mwana wanhingi achata, mai nhingi vazotengerwa mota, akoma nhingi vazoisa kuti vepiwe ndazopromotwa kubasa ndachi. Ende mapicture acho avanenge vachiisa pamastatus avo anokutaridza wogozombomira so umbozvibvunza kuti ine upenyu hwangu mukati upenyu hwakanaka. Indava inini ndiri kuita kunge ndiri kusarira kumashure. Upenyu hwatiri kurarama mazuva ano upenyu hwazara hunotikamirwa nenyika. Nguva nenguva tiri kuramba tichiona maimages andiri kutaura iwaya. Kana tamaona maimages iwaya tiri kuwanikwa tiri kushungurudzika zvikurusa. Tiri kushora Mwari tichiti dai ndaita chakati. Ruchiva runobva rwauya rwapinza mupfungwa dzedu, magariro edu. Wobva wafoma aya atinoti pachirungu ma-insecurities, ma-doubts. Panouya ma-doubts iwayo nema-insecurities, tiri kuonekwa taakuchinja focus. Focus yedu pane kuti iramba yakamira pana tenzi Jesu. Focus yedu yakuenda kuti regerai ndiwane kuona ndakamirawo ndikapichawo picture yangu, ndikaiswa picture yangu pamastatus ipapo, vanhu vandione kuti ndiri kuremba sezvinotaurwa mazuva mashoko ari kutaurwa mazuva. But isu tiri vanhu vakatendeuka, tiri vanhu vaJesu. Jesu ari kutaura kuti nditeererei. Jesu atitaurira muna Luka 9:23-26 prescription, step by step direction yekuti kana tada kumuteera Jesu zvinorevei. Kutaura kuti kutevera munhu inyore, kutaura kuti kutaurira Jesu kuzvitaura tunoita zvinyore. Upenyu hwekutaura Jesu amanisha Mwari hauzi hwekofanana newepaFacebook, hauzi hwekuisa status for just 1 minute or 1 second. Kana wazvipira kuteera Jesu, like what it said muna Luke 23, hanzi anyone who come after me, anenge auye ngaazvidinaye every day and hold this cross daily and follow me. Saka upenyu hwekuteera Jesu hauzi upenyu hwakafanana newepasocial media. Upenyu hwekuteera Jesu hauzi upenyu hwekuti unoti ndoda kuteera Jesu just for just 1 minute, wapedza wakunoita zvakaipa. Upenyu hwekuteera Jesu hauzi upenyu hwekuti unongoita munamato mumwe chete ubva wati aiwa zvakwana ndawa Jesu. Upenyu hwekuteera Jesu hauzi hwemusi weMansunday chete patinoenda kuchechi. Panika tiri sumaIngirandi tine maritual atinawo atinoita muchechi tinamata. Kazhinji kana tomira patinoita receive a communion tine minamato yatinoita sometimes we don't even stop to think kuti munamato uyu wandiri kunamata uri kureve chii chaizvo, nekuti it has become a ritual. Takungoenda zvekuti ndionekwe kuti ndaenda kuchechi totodada, nekuti aiwa ndozotaura newe ndabva kuchechi totodada tichitaura chiti aiwa ndiri kuenda kuchechi. Asi kana tapinda muchechi imomo hatisi kunzwa shoko raMwari riri kutaura kuti chii, nekuti hatisi kuteerera nekuteera Jesu same prescription yaakatipa. Jesu wari kutaura wari kuti kuna vanhu vose, kana munhu achida kunditeerera ngaazvirambe atakure muchinjiko wake zuva nezuva achinditeerera. Kana wada kuteera Jesu hapana zuva rekuzorora. Kana wada kuteera Jesu hapana zuva raunofanira kumbomira uchibvoti aiwa nhasi ndambomira ndambopaka mabreak, nekuti handizvo zvaakatitakura. Jesu ari kutitaura kuti kana chinge tamuteerera tinofanira kuzviramba isu kuzvininipisa kuramba. I know pananga ndichinyora semoni yangu inhasi ndambomira ndikabvunza baba vangu ndikati dedi, how do I say deny yourself in Shona? Ndinonyatsotsanangudza sei ndakanyatsodhipisa. Baba vamira kwenguva yakareba vakati uda kutaura uchiti chii? Ndikati ndava pavhesi randava zvikanzi kuteera Jesu zvinoreva kutaura kuti iwewe pachezvako hauchaita hunhu sehwako, wakuzvipira, wakufollowa zvaanotaura, wakumupopa everything that he does, wakufollowa mafootsteps. Hauchaisa iwewe pamberi, wakuisa Jesu pamberi. Ndoda kupa shoko iri kwamuripo zvino kuti ngatiite sekudaro, sekutaura explanation yatapiwa nababa vangu. I think ndo explanation yatapiwa pana tenzi Jesu pavari kutaura kuti you must deny yourself. And denying yourself means to deny our own desires, our own will, our own agendas. It means saying no
to things that pull us away from God, and yes, to the things that draw us closer to Him. And totaurirwa zvinatenzi Jesu kuti hanzi, take up your cross. Takura muchinjiko wako. Takura muchinjiko wako. And pakutakura muchinjiko wako wauri kutaura iwoyo, uchauya nema-sacrifices, uchauya nema-challenges. And as those challenges are coming, Jesu vari kutaura kuti usanete. Ramba wakamira neni, nekuti ndozvinoita munhu anoteerera neni. Kuteerera Jesu kuchauya nema-hardships, kuchauya ne-persecution, kunouya ne-even suffering, sezvatinoona mugospel zvakaitika mazuva pakatanga chechi. Nekuti kana wateerera Jesu, waramba zvenyika. Kana waramba zvenyika, Satani haazvide. Satani aramba achiuya kwauri achida kukubvisa pedo naJesu. Kutevera Jesu kunoreva kutevera ma-footsteps ake intimately. Zvinoreva kuti iwewe wazvipira kuti every command inopiwa naChetenzi Jesu ndichaitevera. It means kuti uri kubvuma kuti Ishe ndo vakuru, iwe uri mudiki. Zviri kubvuma kuti Ishe vachatungamira tsoka dzako. Uri kubvumira kuti Ishe vachatransforma zvauri. Uri kubvuma kuti uvepo hwaMwari huonekwe pauri iwe semunhu. Kutevera Jesu haisi nyore. Kutevera Jesu mararamiro atinoita mune nyika ino kunorema. Kuri very against the grain of our culture. Culture dzedu muno, even kuZimbabwe zvako, culture yedu inotitaurira kuti isamu inini pamberi. It's all about inini. Mandiona here ndakazobva kuSpain. Mandiona here achobudza vanditengera motikari. Mandiona here ndine Gucci yangu. Mandiona here mwana wangu akazoti. Mandiona here. Ndo culture yedu, uchizvikompera tuchitaura kuti ndini, asi kuseri kunenge kusina kumira zvakanaka nekuti hausi kutaura Jesu. Kuseri tikapendekura tinoona iri hoo mudzimba idzodzo, asi kune vanhu ndinge ndichipa picture isiririyo. Handizvoba zvekutaura naJesu. Kana tazvipira kutaura Jesu, hanzi tinoramba zvenyika. Kana taramba zvenyika tichitevere Jesu, tinouya nekuti we must surrender. Hapana kuteera kwamunozoita anyone anything if you don't completely surrender. Saka kutevera Jesu kunouya nesurrendering. Kana waita surrendering kuna Jesu, uchaona upenyu hwechokwadi. Uchaona mufaro chaiwo. Uchaona that joy and peace. Uchaona that true purpose. Ichakubatsira mukati meupenyu hwako. Muna Mark 8:34 tiri kuona tenzi Jesu yovari kutaura kuti kana munhu achida kunditeera, ndambozvitaura zviya, kuti kana munhu achida kunditeera ngaazvirambe atakure muchinjiko wake anditevere. Kuzviramba. Tenzi Jesu vouyazve votaura kuti kana muchinge mazviramba, voti pavhesi Matthew 22 verses 37 to 39 inotaura iyo ichiti, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Love your neighbors as yourself. This is the core of our faith. This is the essence of what it means to be a Christ follower. Hazviite kuti uti ndiri muteveri vaJesu usine rudo. Hazviite kuti uzviti ndiri mwana waJesu usingade umwe wako semandiro aunozviita. Ende pandakaverenga shoko, I remember last time when I was preparing to preach about a week and a half ago, ndaive ndichinyora ndobva ndatarisa pawindow. Just as I was reading this page here, kuti love your neighbor as you love yourself, and I saw one of my neighbors. Ndakati Mwari, muruda kuti uri kunditaura kuti iye unofanira kumuda semadiro amunondiita, semadiro andinozviita. And God has got a funny way of just showing you some of the gaps and the areas in which you need to love others. Ndakasimudza musoro ndikati ndazvinzwa Ishe, I'm going to make an effort. Mwari vari kukutaurira kuti chiiko zvinomudikana pauri kunzwa shoko ravo ravari kutaura kuti love your God with all your heart, and love your God with all your soul and with all your mind, and love your neighbors as yourself. Usina rudo irworwo haukwanisi kuteera Jesu. Usina kuteera Jesu, kana wafunga zvekuteera Jesu, wakuzviramba iwe. Kana uchinge wazviramba iwe, uri kunzi takura muchinjiko unorema. And kana wautora muchinjiko unorema iwoyo, uchasafa ma-persecutions. Asi Mwari votitaura kana zvese zvaitika izvozvo mudikani, kana Mwari vakuda, hanzi musi waunouya kudenga ndinenge ndakakumirira ndichiti glory, hallelujah, welcome my servant, my faithful servant, my faithful child, wakarwisa, wakakunda, welcome home. Iwe ndichitaura izvozvo,
nzvimbo yatinoona kuti tichinesekana pakutevera Jesu. Mumapoka iwaya atinoita mapoka ekunamata, mumachechi edu, mumagurupu edu. Nekuti dzimwe nguva tinoisa ini pamberi tichibvisa Jesu. Kana chinge taisa isu pamberi, taakuda kuonekwa ndichibva ndaonekwa kuti nini ndini maichogugudza. Ndamhanya ndini ndinozikanwa pagurupu rese kuti ndini ndinoita chakati. Ndini maichogugudza, ndinozivikanwa zvakati nezvakati. Ndabva ndabvisa rudo pane izvo zvandinge ndichiita. Ndabva ndabvisa kukunza tenzi pane izvo zvandinge ndichiita. Ndazviisa ini pamberi, ndakuhwanda kumashure. Ndichiti aiwa zvemunai Mwari, mungagonditi ndoregera kuita kudaro sei ini ndichikunamatai. Mwari vari kuti kwete, handiko kunamata kwandoda kuti uite. Handiko kwete zvandoda kunamata uchiita. Mwari vari kuti ndinoda kuti utange iwe maichogudza instead of kutanga newe. I want you to love your neighbors as yourselves. I want you to make sure that you stop the trappings inouya nejudgment, the trappings inouya nemakuwa, the trappings inouya necomparison, the trappings inouya neruchiva, the trappings inouya nekushora, the trappings inouya necompetition, the trappings inouya nekusagutsikana nezvauinazvo. Mwari vari kuti ndinoda kuti uzviregere izvozvo. Regera makuwa, regera kutuka, regera kutarisa its outward successes and make others feel inadequate. Don't be envious. Don't be resentful. Mwari vari kuti, don't forget, mumwe nomumwe wedu ane rwindo rwake, ane jeni yake, ane zvaakasikirwa naMwari, zvaakanzi anofanira kuita. Umwe neumwe wedu ane ma-struggles aanoita muupenyu hwake. Umwe neumwe wedu ane needs yaGod's grace regardless. Ngatiregei kushandisa maziso edu aya enyama kutaridza kuti tijaje vamwe vanhu. Ngatizvirekerere. Murwendo rwedu rwatiri kufamba uzvu, ngatitsvage Mwari. Ngatitsvage uwepo hwaMwari. Hanzi ndinomutevera Jesu wangu, ndinomutevera kwese kwandinoenda. Hanzi ndinomutevera even in the midst of my struggles. Hanzi ndinomutevera in the midst of pandinenge ndaremerwa. Ndinomutevera Jesu. Hanzi daidzai Jesu when you feel resentful, ndiye mutungamiri akanaka. Hanzi daidzai Jesu kana zvorema, ndiye mutungamiri akanaka. That is what it means, part of what it means to be mwana waMwari, kutevera Jesu. Handi nyore. Ndoda totarisa isusu, tinoti tinogara ma-first worlds, tikati mabasa atinoita, engo tiringomhanya every day. Basa upenyu hwedu hwakazara nebhizi. Upenyu hwedu hwakazara nebhizi. Busy. Kana pazara nebhizi ipapapo, kuti uzowana nguva yekuti unyatsoziva kuti Mwari ari sei, zviri kunetsa. Kuti uzive kuti Mwari ari kupi, zviri kunetsa. Nekuti focus yedu yatakuita, yaunenge uchiita panguva yaunenge uri busy iyoyo, focus, inenge iri focus on iwewe. Wari kumhanya, washaya nguva yekuisa Mwari pamberi. Nguva yekunamata chaiyo unoishaya, nekuti uri kumhanyira nekuti uri busy. Eni tikati noda wedhi rekuti busy ka. Mazuva ano ukasataura vanhu kuti uri busy, unofunga kuti vanhu vanofunga kuti hapana chauri kuita, unofunga kuti vanhu vanofunga kuti hausi important. We like using that word busy. And Satan achiridawo zita rekuti busy iroro. Nekuti ndikarishandisa, STEM akandifona ndikamuti STEM shamwari, I'm busy. Ndiri busy, STEM ari kubva aregera akaita step down. Mese ari busy. But kubusiness hwedu ihwohwo huri kubva pakuita sei? Nekuti shoko raMwari kutaura kuti kana chinge tatevera Jesu, hanzi must have room yekuita listen to others. We need to have a listening ear. We need to have a helping hand. We need to have a word of encouragement. Nekuti tikashaya izvozvo, the distractions of this world can become a barrier to a real connection, a genuine connection kuna Mwari. Share a testimony. These past 2 years, vazhinji venyu vanondiziva, and who have walked with me through this journey. Makore akapfuura ari mairi matatu, upenyu hwangu hwanga kandiomera. I went through a difficult time, a time yekuchema. I was crying almost every month. Mumwiri mangu kumuri kwandakaroorwa. Tanga kwakuitwa macompetition. Macompetition evanhu vekufa. Vanhu vanga vachifa, hama dzanga dzichifa. Kurwara kwangu kuchiuyiwa. Tikabva uku taenda uku. I remember sharing with some of the women vari pagroup pano, vanga vakateerera Jesu, vakatora took the heat
yekunge varipo vachindi-encourage, vaka-extend a helping hand, vakandi-encourage, vaka-make sure the distractions of the struggles that I was going through, the distractions that were coming through, did not make me go far from God. Panguva iyoyo ndakawanikwa ndiri munhu akanga akuswedera kure naMwari. Ndaifila mumwoyo mangu, ndaifila mukurarama kwangu kuti ndiri kuenda kure nekure naMwari. Ndakange ndakusvika paya paunoti pa-empty tank. Kana uchidriva mota unenge uchiona iri pa-E yakukudza kuti une 5 miles and you know kuti 5 miles yacho yauri kuenda makati. And motikari ikakuperera gasi uri papa kutsvedza. Zvechokwadi ndaive ndichitsvedza. Ndaitsvedza kuenda kunoruza upenyu hwangu naMwari. Asi pane shamwari dzangu dzerwendo dziri pano, vamwe vacho muripo pano. They were there for me. They were praying for me. They were encouraging me. Vainditsura, vaindidzosa. Vakataridza kuti kuteera Mwari kwakaita sei. Vakandidzosa kusvika muone ndiri pano nhasi, ndichikwanisa kunge ndichiita share. I will share some more on that journey. But ivavo shamwari dzangu dzerwendo dziri pano vakataridza kushandiswa naMwari, vakabvuma kushowa a genuine love. They were taking time out of their busy schedules to text me, call me, counsel me, correct me. So kapuna Mwari uri mwana waMwari. Anzi naMwari, love yourself, love others as you love yourself. Teera Mwari kwakaoma hama dzangu, haisi nyore. Kana tateera Mwari, we are called to a higher standard. We are called to love as Jesus loved us, to see others as he sees us. Haisi nyore, haisi nyore. We are asked to even extend grace and compassion, even when it's difficult. We are called to lay down our own agendas and our own desires for recognition and to simply just love. Just love. Hatitevere Jesu pasina rudo. Hatitevere Jesu tisina kuzviramba. Hatitevere Jesu tisina kuisa takataura muchinjiko waakati. Tiri kufamba naye Jesu. It's not easy. It's not easy, but it's possible. It's possible because Mwari vangu vane grace yaratenzwe naJesu Kristu. Nenyasha dzake. Zvinondibetsera kuti inini ndisarende mwoyo wangu. Iwe usarenda mwoyo wako kuna tenzi Jesu. Kana tasarenda kuna mambo Jesu, then we're going to seek his wisdom and guidance. Kana tatanga kudaro, tichafamba munyasa dzake. Hapana chinozombotinetsa. Hapana chinouya kwatiri chinoita impossible. Nekuti Mwari wedu vanenge varipo, because we are the chosen one. We are the chosen one. We are the chosen ones. Nekuti tinenge tateera Jesu. And when we do that, we begin to love avamwe vanhu semadiro iye anotiita. Tevera Jesu. Muna John 15 verse 5. Jesu vari kutaura vachiti, imi ndini mugrapes, imi ndimi mapazi acho. Anogara mandiri ndichagarawo maari. Iyewo ndiye anobereka muchero wakawanda, nekuti muineni hapana chamunogona kuita. Mwari vari kutaura about mafruits. Mafruits aya kutaurwa naMwari aya natenzi wedu. Haasi mafruits atinoona ari mumasitoro kwatinotenga kumasitoro kwedu kunana Safeway, kunana Giant, kunana nenzvimbo dzimba handizoziva kuti mashops enyu macheni enyu anonzi ari magrocery stores. Handiwoba ari kutaurwa naMwari. Haisi muchero uya watinobuda panze tinotenga maorchard kana tiri kumba. No. Muchero taurwa natenzi Jesu. Muchero with the fruit of the Spirit. The fruit of the Spirit. And the muchero uyo utaurwa naJesu. Muchero we love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, greatness, and above all, self-control. Ndoma qualities anodiwa kuti anga achiwanikwe munesu, kuti tive tinokura muna Kristu, kuti tive tinogara muna Kristu, kuti tive tinoita abide in Christ. Atinosarenda paari. Hanzi ngatisarendei mwoyo yedu yese, wholeheartedly, not halfway, wholeheartedly. And when we choose to love God and love our neighbors, even in the face of the challenges and destruction of this world, tinokunda.
hanzi naMwari ndinenge ndiripo, hanzi naMwari usatye. Mwari vanoti ndinokutungamirira, Mwari vanoti ndinokutungamirira pakufamba kweupenyu, ndinokutungamirira. Saka we should not even be left wanting or tichitya nekuti promise itoripo kudhara. Mwari vedu havanyimi, ndiMwari vechokwadi, ndiMwari vanotigonera nguva dzese, ndiMwari vanogona kuva varipo, Mwari vanotaura chokwadi chavo, tikatarisa tinovaona, tikavatsvaga vanoti tinovaona. Is there in the quiet moments patinge tichinamata, tiri mumaclosets edu, tiri mumotikari dzedu, tiri pese patinenge tiri, mumwe nomumwe dana manamatira anoita naMwari wake. Nina love praying ndiri mumotikari mangu kana kuti ndiri mucloset yangu, ndiri mumotikari ndinonyasoshaidzira ndigoita unge ndinopenga ndichinakidzwa nekutaura nababa wangu wekupenga. In those quiet moments of prayer, in the pages of scripture, in the fellowship of other believers, that we need to go there and find nourishment and be able to bear the fruit of love. And it is in serving others, in showing kindness and compassion, in extending forgiveness and grace, that we can truly reflect the love of Christ to the world. Pasina izvozvo, vana zvinhu zvatingaita, hatingambotaura kuti tikuteera Ishe, hatingambotaura kuti tikuteera Ishe. So let's not get caught up in my comparison games. Ekuti kwaningi kwazoti kwakati, zvakazoti zvakati kwaningi. Let's not be caught up in my perfectionism. Ekuti handizvo zvinotaurwa naMwari. Let's choose to abide in Christ. Let's allow His love to flow through us. Let us be able to bear the fruits of the Spirit in our lives. And that is what it means to truly follow Jesus. Madzimai, tiri parumano. Tiri parumano nekuti kusarenda chaizvo dzimwe nguva is a challenge to us. It's a challenge nekuti tinopfeka heti dzakawanda. Tine maroles akawanda atinoplaya mumalives edu. Tiri mawives, tiri vanamai, tiri vanasikana, tiri shamwari, tiri vashandi vanoshanda navo, tiri mavolunteers, tiri anatete, tiri anangoko. Saka pressure inoiswa patiri mukurarama kwedu yakawanda. Inouya yakawanda maroles iwayo. Anenge achikudonza in all direction. Inini zvangu right now ndiripo ipababo pakudonzwa different directions. Kubasa ndiri boss. Kana chinge ndauya kunokumba aiwa handisi. Ndiri mwana nekuti baba namai vari kuno. Ndiri mudzimai nekuti murume wangu ari pano. Ndiri mai nekuti vana vangu vari pano. Recently ndanga ndiri muzukuru because ndanga ndina mbuya wangu wanga vari kundivisitira. Ndiri shamwari. STEM is calling me almost on an hourly basis. I should check on me regularly, frequently. And my Gandhi and all the others. Our roles are only going to go through every day while in your life. And those roles require you to be different in each role you're playing and adjusting to each role you're on. That creates pressure at times. That creates pressure. I want to be perfect in all those roles. I want to be perfect. No, that's not what I want. What I want from you is love. What I want from you is complete surrender. What I want from you is the trap of comparison yakaipa. Tinoiita almost regularly. Ndepano ndaenda kumba kwemuroora wangu, wosvika kuwana muroora akatenga stove isingaite, iwe wanzwa jealous, waenda kumba, waakunetsa nabambo wekumba, ndokutoidawo stove iyoyo, maakuenda pamafinancial problems. Siyana nazvo izvo, handizvo zvekutaurwa naMwari. Mwari vari kutaura kuti follow me, surrender, and when you surrender, it's not surrendering kune zvinhu zvenyika. Siyana nezvenyika. Give me your heart, give me your all, and I will show you, give you the fruits of the Spirit. So, how do we find freedom from the comparison trap? How do we do that? Ngatitange semadzimai.
by just lifting each other and not to tear each other down. We need to remind each other of our worth in Christ. Each and every one of us is a worth in Christ. We've got a purpose in Christ. We have our own identity as beloved daughters of God. We need to speak in truth to each other. We need to live lives of encouragement. We need to encourage one another. We need to abide in the vine. We need to be able to bear the fruit that glorifies God. Ngative vasikana vane goal. Ngative vasikana vane goal. Surrendering to God is not about achieving an impossible standard of perfectionism. Handizoba zvikuona titamwari. Havasi kuda Messi ari perfect, Messi pa Facebook profile. Vari kuda Messi ari kuvapa mwoyo wake wese. Surrendering to God is about progress. It's not about perfection. It's about making a daily choice. Zuva nezuva uri kumake a choice. Align na God's will. Uri kufunza Mwari kuti Mwari, muda kuti ndiitei. What is your will for me in my life? What is my purpose? Nditungamirirei, ndipei discernment. Ndipei mvurai nzeve dzangu ndine ndinokunzwai. Mvurai mwoyo wangu ndine ndinokutambirai. Tungamirirei tsoka dzangu. Dzizodzei Ishe. Give me the ability to discern right from wrong. Give me love. Give me love. Give me love, oh God, so that I'll be able to love the way that I love myself. That's the core existence of our life in Christ. Surrendering. Surrendering kuna Mwari. Inouya. Kana ishinga yuwa dzimenguva where you find yourself, it's difficult to envisage putting. Things are difficult. I can't see. Surrender to me. Follow me. Nditevere. Paunoremerwa. Ndinokutakura. Mwari vari kutaura kudaro. Mwari vari kutaura kuti muna Psalm 123. Ndiripo. Even though you walk in the shadows of death, I will prepare that table, yo, inini table yangu inini and prepare in the presence of your foes. Yakato naka, yakato kunda kupinda status yaunokisa pa WhatsApp yako. Yakasimba kupinda status yaunokisa pa Facebook profile. Yakakunda kupinda chinjimbo chaunokisa kuzvipa muma groups ekuchechi. Akapinda kupinda chinzvimbo chaurida kuzvipa kuma-communities kuti uonekwe kuti rimairi nyingi. Rakapinda kuti uzvionekwe kuti ndini ndinofanda zvinhu kana zvinge zvaipa kuma-families edu, ndini ndine mari kuZimbabwe, ndini the rich at. The status yachapiwa naMwari. Hanzi naMwari, I will prepare. He himself, not kuti he is going to send anyone. Ivo Mwari pachezvavo, he is going to prepare a table in front of your foes. Saka chimwe chicho chake. Mirai panzvimbo amaini. Mirai panzvimbo akoma. Hanzi ngatidzikise gejo. Gogoma Hlatini 2022, I quote. Dzikisa gejo. So practical surrender might look like taking a step back from the business of our life, us being busy every day, but it's worth it. It's needed. Perhaps when we do that, we're going to find that we are more connected to God. We are more connected to the vine. We are more attuned to the voice of the Holy Spirit. When He starts feeding us with the mafruta, that in the stillness of the night, tinonzwa Ishe vachitaura nesu. Tinonzwa Jesu vachiwhisper in our ears more clearly. And then we're able to discern. We're able to follow His direction more clearly. We are able to hear Him. We are able to rest our weary souls. We are able to, in the silence, to discover even some of my hidden desires at Sangatinga. We are able to see and hear Mwari, vachinzwa, and vachita meet some of our unmet needs. In those stillness moments, things vanotinzwa
vanotiteerera. Hanzi naMwari dai waimboziva munhukadzi kuti ndiani ari kukudaidza ari patsima ari kuda kupa mvura. Ndiani iyeye mukadzi wekuSamaria? Ndiani ari kuda kupa mvura? Dai uchimboza kuti mvura yandoda kukupa imvura yakaita sei? Hanzi ndiri tsime risingapwi, ndiri tsime reupenyu. Ndinoda iwe, ndinoda iwe, ndinoda iwe. Ndozvokutaura naTenzi. Hanzi rega nditungamidze tsoka dzako, rega hako kana, rega nditungamidze tsoka dzako, nekuti ndiri mukuru asinganeti. Handimborega uchitsvedza if you follow me. Handikurege uchirasika if you follow me. So let's surrender. Let's surrender. Let's prioritize time with God each day. Not as something chiri paagenda chedu chekuti it's to do, but it becomes part and parcel of our lifetime, part and parcel of our lifeline. Kuspenda time naMwari. naMwari ndokwatichaona chidyo chisingapisi nzara, kwatichaona mvura inopedza nyota yose. Ndiko kune tsime reupenyu. Mwari, ndiri pano, ndioneiwo, ndioneiwo Baba, ndioneiwo. Tangainyeni tiri kuchema kuna Mwari, ndozvavaroda kunzwa. Surrender to God may look like you're saving others. It does not look for praise. It's just out of genuine desire yekungoda munhu so, yekungoda vanhu so, yekungoda basa rauri kupiwa naMwari kuti uite. Rekungoti ndiri pano, rekungoti Tenzi ndiri pano kandituma handirapi. It might look like us being able to use our gifts and our talents to bless others and those around us. Tevera Jesu. Tevera Jesu. Hanzi ngatizive kuti iwe uri kudana kuti chii. Maria naMarita pakafa Lazaro, umwe akawanikwa akagara pana Tenzi Jesu achiteerera shoko, umwe akawanikwa achipika. Umwe noumwe ane awa pafi. Kana Mwari vakudaidza kuti weenda unopika, enda unopika. Kana Mwari vakudaidza kuti iwe uyogere mumakumbo pangu, ndoda kuti unge uchiteerera shoko, enda unoteerera. Nekuti umwe nemumwe wedu, we've got our own journeys, our own paths. Tikateerera, Mwari vachatiudza kuti pathi yako iyoyo, pathi yangu iyoyo yakamira sei. Promota self promotion tinozviita. Nyika ino inotitaurira izvozvo a lot. Ende patinoita izvozvo tinobvisa Mwari pamberi, tozvisa isu pamwere. Mwari vakuti aiwa, handizvo zvandinoda kana uchinge wanditeerera. Tevera Jesu, tevera Jesu. Muri papi mai pakuteerera Jesu? Muri papi? Thank you. Amen, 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 amen. Maichogugudza. Shoko renyu ranga rakanyanyisa. Mwari tinoda kutenda. Mufunge zvidzidzo zvacho kuwanda kwazvakaita. Kweiyo testimony hayo. Ndingadzongonyedze shoko. Mazvita henyu. Ngatibvei pamamute apo. Titende shoko rakasimba. Shoko rine dzidziso rauya namaichogugudza. Mazito.